ya ubaba hangari kubva kuna Matthew chapter 13 verse mukati pa 24 mufananidzo wamashavi nezviyo ndomzara mazi vakaisa pamberi pavo mumwe mufananidzo achiti ushe hwekudenga hunofananidzwa nomunhu wakakusha mbeu yakanaka mumunda make, asi vanhu vavete muvengi wake akauya akakusha mashavi pakati pezviyo akaenda, asi chipande chakati chamera nokubereka. Zvino mashavi akaonekwavo. Zvino varanda vomwene weimba vakauya vakati kwaari, Ishe, hamuna kukusha mbeu yakanaka mumunda menyu here? Munda wawanepiko mashavi? Akati kwavari, munhu unondivenga waita izvozvo. Varanda vakati kwaari, pamunoda kuti tinounganidza here? Akati kwete, zvimwe kana muchiunganidza mashavi mungadzura nezviyowo, regai zvikure zvose zviri zviviri kusvikira pakucheka. Kuuya kwemwanakomana womunhu kunofananidzwa nemunda wakazenge wamere sora. Munda unotanga nekumere sora wakatombosakurwa. Unofanira kunge wakatombosakurwa wakachubva kuti munda wanga wachena zvakanyanyisa munda. Varanda vakati vagutsikane kuti sakuro tapedza munda wachena uyu, vakaenda zvavo kogare kumba vakasununguka, vatomirire nguva yekukohwa. Vakati machenero aite munda uyu mati pane chichamera here, ozi manga masakurwe zvine simba. Umwe musi vati zvengatibotambaridza zvedu makumbo tifambe tichiende kumunda uyu. Vakasvike mumunda obva mane bundo futi nitakasiya makachene kudai bundo rabvepi. Apa bundo racho ranga azonyatsa kuti kwati nezviyo. Vakati hatina zvetingaita, ngatiende kumba tobvunze mwene womunda kuti toita sei, pamwe uri kuziya zvakaitika mumunda umu. Vasvike kune mwene womunda vakabvunza, tenzi mumunda takasiya makachena asi makazoendemo mukati kwakushe bundo kai? Akati ndikakushe bundo here akomana. Muwengi wakazviita izvi. Akati madini kuti tendera kuti todzura. Tenzira kuziye chimiro changa chane bundo kuti rati kwati nezviyo. Akati akarukuma kana akachaite kudzura. Iyo zvinodzurwa futi. Akati siya henyu zvakadaro akomana. Bundo rakupedzisira haritadzisi muri mikukohwa. Raitityisa ngerekutanga nerechipiri. Iri razomera nguva ino tatombosakura izvi. Bundo rechitatu haritadzisi muri mikukohwa. Uye chimiro chane njera izvi yaibva izvi. Vacheki havasina nguva vasati vauya. Chisiyai zvakadaro zvichitokurire kumweyo. Riri kuti rangwara bundo izvi. Mucheki uchauya ucheke zviyo waise kudura. Mashanga nesora racho zvounganidzwa zvopiswa. Bundo parakazwa statement yakuti siyai zvakadaro rakafara kuti tasiyiwa komana kusakura anga atinyanyira. Havana kuzvemwe statement yacho yekupedzisira kuti musati yanyakomana njera yaibva iyi. Bundo hatitarikirida iyi njera yaibva iyi. Mucheki haasisiri kure kuuya. Uya akanga auya vakutore zvakarurama waise mudura. Mashanga nesora racho zvochiunganidzwa zvopiswa. Ipapo sora rinonyatsobvisa rakatofarira pekuzi chete siyai zvakadaro. Urongwa hwekuurayiwa kwaJesu hwakwana. Hwaringana, maJudha akaunganidzana achibva atore zvombo zvavo. Vechibva vanange kuna Jesu nevadzidzi vake. Vanga vakatungamidza Judas Iscariot. Vawirirana because vangosiyasi kuziya pakati pavo kuti Jesu wacho ndiani. Judas akati kanga tasvika ndichatange kumhorosa ndotsoda ndiye Jesu wacho mobva mambata. Vatora zvombo zvavo vasvike pana Jesu nevadzidzi vake. Judas wakaapproach akati sezvongo vawirirana. Osvike pana Jesu. Jesu
wose zvawawinga rugarika rweneni. Pita wakagumbuka unoti amauri acharuma hondi yatotangaka. Wakatora phemba rake echibva amhanya pane umwe mujudha echibva agure nzeve. Rugarika rweneni. Pita wanga atogutsikana kuti hondo yatanga. Bosi mauri anga aita arume ane zvomboka kwakude hondo. Pita waikasike kuite hasha dzakaiprotekta Jesu zvakanyanya. Akati ndinoshupika ibanga ndinaro. Echibva avhomore muhomboro kwakumhanya kwakwati kwogure mujudha kuti zvichitanga bhoza wanga kude hondo. Rugarika rweneni. Jesu akati Pita dzorere pakati pamuhombodo. Handina kutumirwe hondo, ndakatumirwe rudo nerunyararo. Rugarika rweneni. Asi dai ndaida hangu hondo. Apa dingiroti dzakaona kudenga kune hasha iyo. Panotumirwa kushoma unomboparara 2 minutes. Ndo statement ya Jesu. Arambidza Pita kuti Pita dzorere panga muhombodo. Wakati dai ndaida hangu hondo. Wakati dhodha hasi kuhatyaba. Asi hazvichatendi panguva yangu yaringana. Uye handina kutumirwe hondo. Rugarika rweneni. Akomana azwe kuti munhu waitotira wacho kuti iye ndiye ungatange hondo atodzorere pakati pamuhombodo. Wakafara akati ngadadvanza akomana. Hapachina hondo arume atodzidzwa. Uchibva wafara akomana. Uchibva watoende kwakobata Jesu uchibva wamuite zvawanga uchide kumuita. Kwazobva dzaringana. Rugarika rweneni. Hondo yakura muJerusarema. Uyipi nehuroyi hwakura pakati peJerusarema. Uroyi hwakukandwa pese pese hwekurwisa mutumwa uyu nekurwisa vanhu vari kubate basa pamwe chete naye. Vakomana vanotsigira mutumwa Nimorodhi. Vane shungu yesangano rino vakagumbuka. Akati harume takambonyarara zvenyaya idzi atumwa ari kundopera takandonyarara. Nyaya yekunyarara zviro iyi ndo yakazosvika mukuru ayeni. Rugarika rweneni. Vakatange kuvhure matamba kwako ataka. Akati ngati ataka arume tanyanya kunyararire zviro. Chabioroi watakundoona muJerusarema nekurwiswa kuri kuita mukuru nekurwiswa kuri kuita abate basa raMwari paJerusarema. Tikaregera mukuru ukatozvirikidzwa futi. Takamboregera kuti tinyarara titingatindonyarara tiputaputire zviro zvikasvika pakuzorodza mukuru apo. Tozvita kuataka masamba achibva avhurwa naataka. Rugarika rweneni. Masamba akavhurwa mugiraundi muno. Arume anga ane hasha dzekudai vakasiya patodoko kundudze mazita. Ngekuti hapana chiro chiri kuitika musangano muno kubveka kufa kwaJohani. Vanhu vachovese vanozikana panyama nepamweya. Usatenderwa basi kutaura. Rugarika rweneni. Hasha dzanga dzane vakomana vanoda havo muya muchero uda mutumwa Nimorodhi. Dzadzane kuda kutodudza vasati vazvidudzai. Rugarika rweneni. Mutumwa Nimorodhi aone kuti achadhana akomana yapedza Pita nzeve ichatogurwa. Akati akomana tisipurire hondo. Atityi hedi hondo yacho tinegona sando dzakadini. Ndakatumirwa. Dzorerai mabika pamuhombodo. Kubva nhasi shumarai rudo nerunyararo. Rugarika rweneni. Akomana azoti mabika twadzorerwa muhombodo wakafara. Akati kuti zada rukati advances. Chakamirwa kudzorera kwatsvene. Asi urongwa hwakaipa hauzi kumira. Murikubazwa here? Ndati urongwa hwakaipa kuti arwisa vatsvene hauna kumira. Chakamira kuzi atsvene musadzorera. Ndo chetakamiswa zvakazviparidzai rudo. Asi hondo iri kuendere chii? Hondo haisikumira. Rugarika rweneni. Saka takadziparidzai rudo tiri mukati mehondo. Akomana ari kurwisa mukuru nekurwisa vanhu vanobata nemukuru. Vakutoti chanze bhoza hapana uchikutirwisa. Hapana uchikuenderere mberi kana uchikuti ateka kana uchikutsvaga nezvedu. Vakomana vamiswa kurwisa. Rugarika rweneni. Basa ramira muJerusarema. Mukuru wakushushikana kwazvo kuti ndodini kotambwe basa rakakura kudai. Basa racho ramira vanhu havasi kuuya kubasa. Mari hadzisi kuchabhadharwa. Echibva ati ana baba honai vamirira aite basa remakandipa harichafambi. Rugarika rweneni. Ana baba akati tikuzviziya haringafambi vaZoshua. Ngekuti nyaya yake yacho yakagumbura. Pane vakomana vangu vakatarisire chigaro kuti tisu tichachihwina. Vavakaruza vakomana vakagumbuka. Uye vane masapotasi akawandisa kudarika hapo. Rugarika rweneni. Ndo vari kukonzera kuti basa riome kudai. Basa risafamba. Iwo
masapota zavo vamise basa. Vari kuda kuti basa rishate kana rishorwe. Vati mazona ravo makaisa dai makaisa chuti. Ndo tageti yavo. Vari kuti basa rikashaya chimiro risakaifamba oti rakamukurira raide isu. Ndikazi usashupika hako. Atipi munhu basa tisingamupi simba rekuripedza. Handizvo tinoita kubva tumwa ichitanga. Pane timu dzatakarizevha mukati umu dzine kutenda kuri 1000 nerubatsiro runoka vanhu 2000. Vanhu ivo vachakubatsira. Ndakanaka vachengetera nguva ino ndaziva kuti uchazonge wakurwiswa kuti basa tingida kubatsa famba. Vanhu ivo vazovati mbinga richapera basa richapera. Panotadza vanhu 2000 kubhadhara panoembinga imwe bhadhara 10,000. Vanhu ivo vaitozikanwa kuti ndo vachazopedza basa munguva ino yehondo. Vanhu vakachengeterwa hondo dzenguva inoi dzekurwiswa kwabasa nemutumwa kuti risafamba. Vanozikanwa, musadzokere kumashure mbinga, manga vakachengetwa munozikanwa. Basa remuri kubata harisina manyawi, muri kupona ndiro, kupedzese basa iri, kunoita kuti muzopinda munyika itsva, muri kupinda munyika itsva. Munyika itsva muri kupinda, musatsondorwa ngevanhu ava tikunoti basa ramwari. Masapota sevanhu vangu vachida uyu asipo paina uyu. Kudarika rwene. Kudarika kurongi basa risikazoperi. Varwisi vari mudomu, muchandione basa richipera makatadza musina chemuri kuita. Kudarika rwene. Akasenge wakunze munazobvunza kuti rasei muchatovozi rakapera. Kudarika rwene. Kudarika kurongi chinhu risingaperi, hazviiti. Jerusarema vanofanira kupera nyika isati yaguma. Mazuva ekuguma kwenyika akatokwenzera isati rapera anoswededzwe mberi. Kusvika rapera zvaringana nyika ichipedzwa. Kudarika rwene.